Hey, hello people. Hello, Muri say, we boy him. Chrissy. Hello, hello. Hey, oh, Natasha Johnstein. Chrissy, really say. He say, and safety. She say, guys, Muri bohire. Muri banya here. Ukuseka munhu handiti hanzi asiri kutora masteroids. Kuitisa fari guys. Kutozvimba uku guys. Kutozvimba chaiko face. Zvasangana kusimba zvine kutozvimbawo mazano kuri kunaya kuri kutonhora saka zvazangana ipapo manje. Masteroids handimazivi kuti akaita sei. Hanzi usiri kutora masteroids ino handisi guys. Face yangu iri kutozvimbawo mazuva weather ringodero. Brenda Gutsa kuri sei, Loveness kuri sei, Claudius Kabanya, Brenda Gutsa, Philip Maodza, rugare kwamuri, Chantel Mudzengerere, Kao Matamba kuri sei, Alicia Mangwenkwe muri sei, Marian Chiwawa, Marian Sitole, Agnes Mililo, Evanice Gatawa, Mai Roy Namula kuri sei, Mildred Chihera uri sei, Natasha Makiwa, oh Natasha kuri sei, Rudo Chigona kodzaishe muriyo zviri sei. I was watching from Brazil. Zviri sei. Kuri sei guys, weather kuramba kuchinja. Wana kuri kutonhora, kuri kunaya stop. Muri sei zvenyu imimi. Muri sei, Tinaka Magaya kuri sei, Michael Omili, Clarisse Chikonza kuri sei, Rumbidzai Mugwinyi, Tanaka Magaya, Priscilla Tapfuma kuri sei, Chadyiwa Gertrude zviri sei, Mai Roy ndakumhurosai. Hanzi chi iri piko handisi kunzi handakuhwa question. Meuka Mupemi, Pauline Zambu zviri sei, Stelia Angel Matongo, Odeas Kushinga Manongwa zviri sei, Pauline Zambu, Takwana Chigwe, oh ndiri kuThailand. Zvambokwidza kana ndombopfuma nhasi ndiri kuThailand, mangwana ndofuma ndiri pagutu. Haiwa pane akati hanzi ndine mental issue, ndakapiwa mental issue nemunhu aindinyora aigara chingonditi nemainbox evanhu zvaindinakidza kana ndakusenderwa mascreenshot emainbox aiudza vanhu kuti ndine mental issue. Kana mental issue yandakadiagnoswa yandibata ka ndinombofuma ndiri pagutu. Angari serious nekuti mental issue here maiwi nekumainbox evanhu kwaingonzi ane mental issue musikana uya ane mental issue. Ane mental issue. Itoti I didn't know kuti
mental issues saka ndofunga kana mental yaya ndakapuwa yanibata ndombofuma ndiri kwagutu kana ndofunga yadisappear ndombofuma ndiri kupi ndiri muThailand. But ndiri kuThailand zvakweyo. Cecilia Takarasima, Joanna Udzai, Unze Moyo zviri sei? Natasha Justin, Memory Nyakarenga, Betty Muzondo uri sei sei? Excuse me. Ndezimabhoto yangu iri. Tombotanga ndambowekera kapa ndozobva panapa ndienda kuwashara manje. Mainisi zviri sei sei? Agnella Madoro in Violata Muperekerwa uri sei Dorini Tinomakota. Ndakanzizvo unofana kuenda kuekera. Nomuda undiroora here. Vhuka vhuka zviri sei? Unoda unditsvagire here? Ndakapiwa iwe vhuka vhuka shamwari. Ini ndakapiwa varume hameno vangani nemumwe wandakazopiwa panapa saka handisi kuziva kuti ndaroorwa here. I'm not yet married. I'm not yet sure kuti ndaane murume here kana kuti ndofanira kumirira kuti that person wokundiisa kumental institution achauya neanother person wokunditi ndiri kuhura naye ona because munhu wangu yeka anomboti nyaka wozodzoka futi. Anyway, rega ndikontinye neuyu yangu. Vhuka vhuka zvako kukupindura. I'm not married. I'm not in any relationship right now. Think since maybe March of this year. This relationship. Kusvika mheno. But ilaziticha po zviri sei. Saka rega ti uyei buti vhuka vhuka uyei. Havena nyi muchanzizvoni muri kuita gumbomba zveneni kana zvake zvamubata munhu iyeye. Anenge kana zvamubata inogona kuita mandika zvakamubata ineni chete. But not anytime soon. Because kubva muna March nemadhirama akazoitika yese nevanhu vandakazopiwa nezvimwe zvakawanda zvakazoitika. I think I just need that time yekuti ndimboita recover. You have my number. Vhuka vhuka. Wakaona kupi number yangu? Iwe vhuka vhuka usada kurevera nhema iwe. Vhuka vhuka usada kurevera nhema. Number yangu wakaiwana kuti vhuka vhuka ndokuziva unoziva. Ndokuziva aiwa manje papa hatizotauri mauyu manje hatizotauri mawedzi akaita seaya panapa manje aikokoko no ndatobva ndaridelita. Aiwa, that's not the purpose. Purpose yangu isusu yatiri kuita mauyu kana makuda zvemarelationship zvichatozouya ndiri kuita mastories angu stage by stage. Right now tichiri kunhigirini D-Angel. Right now tichiri kumastage emastory times angu achiri kumamisha. Ndichazobva saka ukoko kumarelationship mochotombomirira maepisodes acho achatozouya kuamene kuti after how many months. Because my stories angu ane stages. Saka stage yatiri right now iri kumamisha. But what I can just tell you is I'm not in any relationship. I'm not dating anyone. I'm not even dating any married man zvaitaurwa papa. And I can put a disclaimer kuti that guy waindainzi ndiri kuhura naye andambira ndahura naye, that one I don't know. It was an act that was actually once promoted tikatoita online dinner date. That's what I can tell you for now. And just to respect him because munhu aitibatsira, so it was not fair kuti ange achinzi ari kufambidzana neni ini ndisiri kufambidzana naye. So I'm not dating anyone. Anyway, ndakuchitaura manje stage yangu dzema-relationship idzo dzichazouya later. Right now it's not even worth it kuti ndinge ndichizvitaura guys. It's not even worth it because what happened papa nezvakazoitika kazenge pane vamwe vanhu vanonyarikana vakanga vari involved. So I'm not ready to talk about that right now. That's why nyaya dzedu dzine mastages and I'm not
into talking about what happened pakubuliwa kwandakaitwa paya that page and what it's not even worth it right now. Ingatondikanganisira nice stories angu. Okay, right. Ndakanyora kuti nigirikini kutengesa doro oro Ndari nemukwerere kuti that teacher aifarirwa nemabhebhi ndo topic yangu yanhasi. Nhasi asida kunzvenga topic. Mangwana nda kuuya nebrother yangu brother yangu akambouya akaita ega yekuti akati unotenga doro reNdari ndobva adhudhudza chigubhu chacho chese nepaakarasha murivo mudondo anzi nautexam kwedu kune madrama mumwe nemumwe une drama rake, but I think munhu anga asina madrama demotion anonditevera anowanza kuuya achikomenda iye akangokura zvake yangori like I think he's an introvert. Ndofunga ndochi zvandokwanisa kutaura about that uyu brother yangu anonditevera ini neumwe wacho anoskipa number 3 taiperforma zvamaipefomai, but manje dzake uyu manje because ndedzebrother yangu handizotauridze ndongotaura 1 or 2 dzandinoziva about uyu ende takatomboitaura kuYouTube, so ndoyandirotaura. Saka madrama ndo atinokupai kamadrama aya tisei ande echitaura ese pamastory times, ndo mastory times andinenge ndichikupai aya andaitaura. So nhasi tiri pane kuti Ndari isusu kwedu ndeyekuti pane doro mabikirwa. Nganditeveka background kekuti mabikirwa anoitwa doro aya ndeyekuti panotangwa uyu inonzi panotangwa kugadzirwa doro iri. I remember kuti unotora mvura roiswa kana kuti hupfu hwewhite ndo pekutanga, then rogara kana kuti 2 days rozopiswa. Kupiswa ndokuti unoboilisa that liquid inenge yagara 2 days yopiswa kuita unonzi muhugo. Handiti kana ita unonzi muhugo ngirikini inobva yachinja kakala kachona. If I'm not mistaken ndo paya panozoedwa that kana kuti kachitswanda kezviyo, then inozochinja kuita kauredishi, then unoita futi dzimwe ndofunga 2 or 3 days if I'm not mistaken. Saka toita kuti 3rd day ropiswa ta muhugo 4 5 rozopumiwa, right? After 2 days inozo mavambwa zveshuwa unovamba. Ndandatokanga that word unovamba ndo pekutanga. Thanks Alicia. Unovamba then togara 2 days tozopisa roita muhugo, then togara dzimwe 2 days mozopuma. Handiti saka rinopumwa pa 5th day romirira kuti rivire. The following day rechi6 kwaningirina kobikwa futi itori mvura inenge iri fresh nemosanganisa ngirikini asi zviyo ndezve zvakawanda, but vanhu vakazenge vachinja manje vava kusanganisa kana kuti zviyo kana tomboti bhaketi rezviyo kana kuti nemwe bhaketi remhunga, saka rangoita musanganisirwa. Then kana zvadero manje moita sei mochibika mashushu. Handiti saka mashushu ayaka ndo achazonzi abikwa vanhu pepe vanhu vasingamwe doro ukwire hwese uyauye taimwa mashushu anenge achitapira. Saka mashushu aya manje pane panozonzi aburwa opora, anenge akaiswa muhari mahirepeti muzvikanga. Then manje zvaanozoita mashushu aya anenge akaiswa kuti normally tinonochera kana pasi pemumvuri motochera zvikomba zvezve poiswa hari dzotosukwa hari dziri fresh dzakanaka dzongoita panitongori nehari dzekuti dzinongoporeserwa mashushu nezvirepeti zvinoporeserwa mashushu. Uku mhanga iriko yatova mhanga muhugo wayo watochinja wateta mhanga. Saka mhanga iya inenge yakuvira yato fermented. Handiti fermented kana singaresi chirungu chegona ndinetsa ipapo. Saka manje zvazvinozoita mashushu ari pashe uku kumhanga yenyu yatopo ine 6 days. Handiti yatova mhanga. Zvazvozoita manje normally kana zuva rondovira because mashushu anobikwa makuseni, zuva rese osura achita sei muchikonzongera kuti apore. Kana zuva rondovira manje ndo pamunozota sei pamunoti mashushu apora kutopora kuita semvura mochitanga kuita sei kusanganisira kunocherwa futi imwe mvura yekuti kurovanisa mashushu
nemhanga nemvura zvakare. Saka zvinhu 3 zvozosanganiswa, but kune marepeti for that. So kana zvadero mochisiya futi, kana masiya moita sei? Kana masiya moita sei? Monhanikirana momirira kuti rivire. Handiti pane like that mafuro anoiswa pepe. Mafuro achoni kana atanga kubuda mozoti akuita kuti chi vanhu vachiinda kundoningirikina richitanga kusefwa muchisefa, because kusefa kwamunoita muchisefa muchidai unenge uchingodirirwa ka iwe uchingodai pamune muchisvina pamune muchisvina unenge uchingodai so then kana zvawandisa masesa mochisvina muchidai so ndo maitira taita iwayo. But manje kunosefa kwekuya kwaida vana mama, because ndo vanoita sei vanenge vachigona. Isusu manje taizokwenda basa rekuita sei rekuchera tinezi gapu riya ndichidira mama wacha sei vachisvina. Kunorwadza kakuunikirina kuya, kunorwadza kutosvina doro uchidai so kutosvina unoita nemaoko muchiita sei muchisvina doro iroro. Saka imagine kuti uri kudai so ningirikini munhu muchiseva chitoko kwete chiseva ziguruka zvezvingori matori maraundi anotekeswa kumbari aya. Saka let's say vana mai pavanoenda pavanonokwira mabhazi mumbare muyama vanoenda kana kuti kumbare vonotenga masefa avo. Saka vanogona kunge mune masefa kana kuti 3 handiti kitchen yoga vadzimba vanhu vane masefa. Saka kana ingoriwo Ndari, you don't need to go kune dzimwe dzimba muchinokumbira kuti masefa nehari dzakawanda. Saka madero ningirikini chigaya kuti munogona kubudisa mazihari kana kuti 10 uchingodaiwo so uchisvina mai mwana kusvika rapera. Saka rotogwadzawo kutozviita, but anenge amadirwa musi wechi6 iwo madirwa aya atoita anotapira iwe munhu wese anomamwa. Then after that, but vana baba vedu vanenge vachimwa kuti doro chairo ane 7 days madirwa avanyasi kumafarira, because anenge achitanzi anoita sei anoita kakutapira. Then after that manje 7th day ndo panoita sei ndo panochizotengeswa doro rinenge radoro manje. Isusu tinoiti Ndari kwedu, inonzi Ndari. Vamwe vanoti handizoti vamwe vanoti chi, but kwedu isusu tinoriti Ndari. Iroro Ndari manje ndo rinobvisa school fees. Maona manje Ndari ndo rinobvisa school fees, mbari ndo rinodzinga ndakubika Ndari tikwire ndione mari yekukwira bhazi ndide kupi kwaRarare. Kana ndakumbobika Ndari ndigona kutenga mapoto angu. Saka kune matypes, kune Ndari ndo patodanzira kuti ngome. Saka 7 days dziedza doro riereka rakasiyana. Kunogona kuita Ndari, koita doro rebaroni. Baroni ndiro ndaitira rinenge rikana kuti eseko ine vanhu dzokunzikana kuti muri 10 for that thing. So nyangwe iwe usingadi doro iroro, whether you like it or not, you are obliged kuti uinde let's say kwedu isu kumba ndo kune baroni. Usingadi uchida ukufanira kutoinda kundotenga 5 liters chedoro ichocho. Saka vanogona kunge let's say vakaagriya kuti padoro iri imimika munofanira isusu munhu wese ari mukomiti medu let's say 5 liters chitakana kuti $3. Ivo vanhu vebaroni vanoti aiwa isusu hatitengi ne$3 totenga ne$10 kupromotana pachiseko. Ndo zvavanoita. So manje kana vachiselectana vanhu vanoselectana vachiziva kuti uyu anoibudisa here $10 kana kuti haibudi pachi 5 liters. Saka ndo mamwe macontributions akadaro anoitwa. Vamwe vanoita baroni rendiro kuti panoita ikira paipai ndo patinonopanana ndiro. Vamwe vanoita emachira chaiwo. Saka ndo zvavanoita kana dziri type. Koita futi mamwe madoro ehumwe. Handiti doro rehumwe riya motoinda kana kuti nhasi kunosakura kwaningi kana kuti kunopura mabarwe kana kuti ndire kucheka zviyo. Madoro akasiyana. Koita zvakare mamwe madoro echikaranga, but echikaranga kaita mashoma zvawo. Aya ndataura aya ndo ari popular kunyanya reNdari, because munhu wese anenge achida mari. Izvozvi season yatiri inoi madoro akawanda singamboiti. Kutanga muna August, September na October madoro anenge akawandisa. Rinogona kusatopera nekuti munhu wese anenge achida kubudisirana doro ipapo. Saka ndatitenge ndaita sei gara kumba kunya ndambira ndagara kumba kwevanhu imi Davis ndambira ndagara kumba kwevanhu ndakangogara kumba kwedu isusu chete. Then ndaita sei ndo zvaizvo background yangu yapera chinzwa manje zvakachizoitika. Ndakupa background. Ndari mind you kumamisha chiponde waibva kana kuHarare wonofunga kuti ponde inotengeswa mari yedoro. Vaikuudza kuti ponde inotengeswa
2 cents handiti kana kuti 20 cents mazuva iwayo indoti 20 cents saka murikubikira mahara kavaingoti kubikira mari yechigayo muona manje then kana kuti sikadhi vaikuudza kuti inoita $1 kutengesa chigaya kuti mai mwana sikadhi $1 here vedu wedu muona manje vanhu vanga vari kuya kuzotenga sikadhi saka mari yacho yaunozowana paipai ine isina mbowanda handiti lucky enough ndekuti input yavanenge vaisa yabvawo kuti kulebha kwavo kuya vanenge vasina kutenga zviyo nemhunga so zvakabva zvachizoitika manje ndaakuchidzokera kupi kulosi yangu yandakaita ini pandari iyi yanga iri yangu saka ndari iri yangu pakabuda maresults emaform 6 panga pasina mari yebhasi like I told you kuti zvinhu zvaasina kumira mushe chiponde chimwe chikapu so zvakafanana nekapu yetiya yanditi so zvazvinoita kana vanhu vachitengesa doro kumamisha vane imwe kapu so ine iri yesimbi inotongonzi ponde that cup handitizi kuti nechirungu ndoitichi but kwedu isu inonzi ponde chiponde saka inonzi ponde kapu iyoyo saka ponde iyi ndo watenga ponde handiti ponde yako 2 cents kana kuti 20 cents iponde maona manje chichongori chicertain cup zvotengeswa kumbari zviponde izvozvo zvotovako kumbari kana ukaenda munozviona zvakaita kakata kunge karata kind of saka iwo haukwanisi kutengesera doro mukapu iya yaunomwa tii nayo haisiri iyo inotengeserwa chii haisiri iyo inotengeserwa doro that's a different cup then kuenda ipapo pane imwe another level saka kwaiti ponde kwoti imwe kapu inenge isusu taidziti dzegreen kana dzeyellow kapu idzodzo haisi yekumwisa tii haisi taiti majompi iwayo inenge ine price yayo kwota rimwe futi ziguru number 3 kwota zvipeiri kwota bva vazochinja that scenario bva watanga kuti hatichatengesi ponde tangotengesa skadi sika unotengesa skadi ndiyo unoita sei ndiyo anotenga ndo $1 because kutengesa ponde zvokwadika kwainetsa nechange saka ngwangoti skadi $1 ndio zvawaita ndakupai background kakuti muhwisisi tabva pepe I think chigaba chejemu ndo iponde yacho chekare chaicho tabva pepe manje waipa but manje vanhu vaizoteka advantage yekunzwisa because munaitodhakwa nenzwisa ka senge isu ndichirega ndidzokere panyaya yangu manje yelosi randakaita yendari yangu yanga iri yangu ndari iyoyo ende vanhu vaitoziva kuti ndari ndeyani kumapurazi vanonga vachizoziva kuti ndari ndeyamashironi ndari ndeye mwana wavo ndari ndeyaningi saka vanhu inini I was so excited pandakanzi takubika ndari yako saka munhu wese aingoda kwangonza but ndari iyi yaiva iri yekuti ndinde unotora maresults ndakatononoka I think vanhu vakanga vatosara kutofunga kutotora maresults eform 6 ka taitova vashoma maresults akabuda ndobada kutaura paipo kuti maresults akabuda ndiri kumusha eform 6 eform 4 ndo andati baba wakazwa waenda kumasvingo kuti maresults abuda bva wachinda unotora but eform 6 akabuda maresults aya abuda paiva nemumwe musikana wandaidzidza naye wandaiva musame stream naye aipinda nendisvondo kumasema musikana yeka mozoti ndakapedzera kumuona muna 2000 kare ndapata more than 10 years ndapedzera kumuona musikana yeye akatondiona pauyu bvatonditi ndeipi ndiningi ndakafara zikamboiti musikana yeye taipinda tese svondo ndio wandaiva mustream naye musikana yeye ndobva atonzi maresults abuda ndobva ndatoti ukatotora bva toti ndakatotora saka vanhu vangu vagara chindibvunza chaenda kundotora rini maresults ndichingoti handizivi zvakasvika pakusasodedza kuti pane chimwe chandakasiyirira pakuti pane kahumiliation kaya kanoitika kana kuti kaembarrassment futi kanoitika pakuti let's say munhu aigara muHarare aigara kuBulawayo aigara kuKwekwe ngatingoti aigara kutaundi munhu uya ochinja kubva kugara kutaundi otanga kugara kupi kumamisha let me tell you vanhu vese vekumamisha vanotanga kukuseka kuti warohwa nenhamo hasina mari pamwe kare kwacho vaifungwa kuti chii nigirikini inonzi chii kare vaifungwa kuti vaitozotanga kuti waitidadira kare pamwe wanga usingadadi nawe yekuti pamwe wainge uchingoshanya 2 days wodzokera kupi wodzokera kubasa saka izvozvo zvoita kuti futi kuve nekanga stigmatization kanoitika kana wachinja location unotosekwa nesociety kuti wadzoka kumamisha nhamo yazokurova nyangwe iripo ichikurova asi iyo kwavari it's an advantage yekuti vanokwanisa kukuseka handiti
ndosandati ndimbotanga ndabata futi ipapo. Saka chigaya kuti iwe uri kuita sei, uri kunzi mari zacho chanotora rini, iwona mari yacho ibhasi. Ndobva ndati ndaguma ndakutojaira, ndakaguma ndakutojaira ndanzira kuti hapana mari, ndikana mari yacho yapo ndichaenda kundotora mari zaudzi. Ndakagara first month mari zaudzi abuda handina kuenda kunotora. Pandagara second month handina kuenda kunotora. Pandagara third month mari zaudzi kana ndisingatori svika ndakatofunga ndakatoziva kana unomatora kuna around April uko. Aiwa mhene kuti time yanga yatoinda kuva ndakanotora mari zaudzi aya vanhu vanga vatora kare. Vamwe vatu I think vamwe vanga vatowana nzvimbo kumayunivhesiti hobho, vamwe vatodanzira kuti takutoenda kusolusi, vamwe vakutodanzira kuti takutoenda MSU. Indingori zvangu kupurazi ndiriko kumusha ndakagara ene ndatonzwa futi tiri kusvondo kuti mari zaudzi akabuda, tisingatombozivi kuti akabuda mari zaudzi acho. Ndobva mangu azita ndogandi cause inini zvakuitika manje every day ndaigara chivunza baba ndikati baba ndoenda kunotora mari zaudzi rini. Baba ongoti chimbomira uchainda. Baba vaingoti chimbomira uchainda ndozvavaita. Time ichingoinda ndikaramba chivavhunza ini kuti ndoda kunotora mari zaudzi angu ndakatovanetsa kuti ndoda kunotora mari zaudzi angu because vamwe vakatora kare. Saka ndozodii ndichisingaendi kunotora mari zaudzi. Ona manje ndo yanga yangu vanyaya yangu ifije baba vangu vatayo vachiita sei chinyika yemumera because unonyikwa wese unotanga wanyikwa. Saka wanyikwa kunobuda zvimasprouts zviya zviya wozononika. Maprocedure ekubika doro riya akatowandisa anditi. Wozononika wanika paya wozondokwiza vodidi wozoenda unogaiswa. Saka itori long procedure yakatoitwa ipapo inenge ichitoitwa up to now itori procedure yakakura. Ndobva ndadipa ndobva ndanzi doro rachironi doro riya rabuda. Doro ranga rakawanda iroro. Ndakatoti ndoda kuti shina ndogaini muridzi wacho because ndaifunga kuti mama pa wachashinaka kuda kunyatsa kutadza kushina zvakanaka. Ndoda kuzvishinira ndega doro rangu ndozvandakaita ndoda kushina ndega doro iri. Ndobva ndashina ndega. Ndakabudisa hari ndofunga 11 kana chiti hari handifura chikarya ndakachitokotoko. Zihari rinenge richobudisa kana kuti let's say $5 pahari iyoyo inenge yakawandawo kana kuti kumamisha. Ndakabudisa mazikari veduwe. Saka zvazvinoita there is a rule itori up to now nyange ukabudisa doro rakawanda sei pane chiya. Guys help me vanoziva zvedoro ndachikangamwa chikari chitoko. Saka chikari chiya kam chinonzi chimushumo chinonzi chimushumo chikari ichocho unofana. Saka patinoshina doro kana usingadi kugwadziwa kuti oh my god doro rangu razoshota unofana kutanga wazadza no not gate chipane chitoko chiya chinonzi chidoro chemushumo. Chinonzi chikari chemushumo chotongova designed for that. Saka chikari chiya inini manje ndikati no ndingatanga ndazadza chimushumo chikari chacho ichochi ndo chitongori designed and made for that. Hachina chimwe zvachinotongoita munhu wese ukaenda kupurazi kwese that chikari chitoripo chitongori designed for that. Bva ndatora chikari changu chemushumo ndatora ndaisa apa. Chikari chacho unobva kwazi unoisa mufudze hari dzenyu dzese dzinenge dzeka ufana kuisa mufudze unozopisa nzi unochifanira kuti ubatsire doro reya kuti rikasire kuita sei kuvira. Ndatora mufudze wangu kupi kunikidini kudanga. Ndatora mufudze wangu ndagadzira ndatora zvitinha zvangu futi ndakomberedza. Ndatora chidoro chiya chemushumo ndatoisa mufudze kuti ndise pandinozadza chibhaketi. Ndati energy maiwe ndaiva ndine energy because ndanga ndisingadi zvokukangasirwa doro rangu. Ndaisa chikari chemushumo changu ndoziva kuti iyi losi yatobva iyi kare. Chingori chefree. Vanhu vanenge vauya ipapo wedha atenga hana kutenga anofanira kutorimwa doro iroro nderekuti thank you mauya kuzoita sei kuzomwa. Ndo mawira ndakaitawo kunzi doro remushumo rekutenda. Saka that one munhu wese even anga asina kana mari anotongouya achitaimira doro iroro. Tadipaya nezvimwe zvigubhu obvious zvinoita sei zvinozoinda kundovigwa obvious womuhosi umo zvana baba obvious zvimwe unogonesa kana kuti 2 zvima5 liters kana 3 zvima5 liters zvokuti kana makuindawo kumunda munongotora zvigubhu zvezviya mumboti sakusaku modi baba wamboputira chimwewo kana muri munda imomo nedzimwe shamwari dzinenge dzangodamwawo dzogona kudanirwa zvigubhu izvozvo moisa muzvigubhu zvezviya moenda kunovandisa uko. Mai mwana ndaimonita
ndaimonita doro iroro ndadero manje ndazitadza hari dzangu ndadzikaunda ende ndanga ndisingadi kana vanhu vanoti peshu peshu padoro rangu iroro ndagara manje ndadero memwana bcause ndaida kundomaridza kusika saka ndaitozototi apa hachitomboda mai vangu kubva mangwana acho because mai vangu aiziva kuti ndaigona kutovaitira nharo mai vangu bva excuse me mai vangu bva vangu because rakabuda musi wesvondo mai vangu bva vati inda kuenda kusvondo handiti ndichati uyu chasvanhu changu chita sei chisare chikubatsira kuita sei kuningirikina kusuka makapu nemikombe because unofanira kugara uchisuka kuitira that form iyayo inenge yazozara mukati iyayo doro ringe ifanira kuita sei kunge riri fresh imwe yayo pane zvandasingachazivi hapana zvamamuchandeudza ini when it comes to doro rekumamisha ndakuziva kuti apa panofanirwa soso hautombotumwi unotongosimuka kana yakupera wotoziva kuti ndakunotora ningirikini mapeiri angu undotoisa ende bundle ne20 liters inotongogara for that kuitira kuti usuke hari idzodzo nemikombe neekera uchichinjanisa uchienda kunopa munhu uchichinjanisa uchienda kunopa munhu ende chirega kuoneka vaya vanenge vachiuya ka usafunga kuti vanenge vachigara pa one place ka mumwe anogona kutenga kapu yake shamwari dzake dzomutevera vanogona kunogara sei mudondo wondosiya kapu idzodzo ikoko iwewo it's your duty kuti uinde kunotevera kapu idzodzo wotora kapu dziya woenda unodzisuka hakuna unopopotera hakuna unotsamwira indari saka it's like kabhawa ka but nemunhu ari kuita zvaanoda vamwe vanogona kuenda kuorchard vondogara imomo vachimwa doro vakazara imomomo nemakapi nemukombe zvavo mumwe anogona kutenga hari adero pepe hadzoki nayo iwewo manje ndiwo kufanira kuita sei kuinda kunoita follow up daro saka tatakuziva ndo zvatofanira kuita ndadero pepe zvikana mai vangu ndida kuti hausatengesera doro munomu ndo unofanira I think vakandichichuza inda kuchuza pandaiona paingori right guys unoziva unosvika pakutsva nezuva haukwanisi kusimuka because ukasimuka mumwe munhu ari kusara achitora doro iroro hatingati shabhini we cannot say eshabhini because zvinhu zviri no shabhini is a different setup zvakatosiyana ndobva ndatanga kutengesa doro guys panga pane vanhu munhu akanga aripo padoro ipapoka paiva nesvosve revanhu vakauya nekuti musi uyu matinoti mamakonese mubhikita mamusina doro kwatinoti kuhwirisha kwakusina doro madungu manga musina doro kwedu maplazi kwakusina doro saka vanhu vavese vakakokorodzvana vachiita sei vachiuya kwedu ndo inini ndaipuwa mari kudai guys let me tell you the truth up to now mai vangu vanoti I think pane munhu akashandisa ndandisingachozvizivi ndo pandakazviziva that day I think ndaifanira kuita mari yange yakawanda zvisingaiti nedoro iroro nekuti pane vanhu ende ini ndichitarisa mari yandaibata ka ndazogwa kuti ndikubata mari guys ndikubata mari takunokaunta mari yeya ka zvakaramba tikati what happened mama akati wambosimuka here ndikati handina zvikanzi mari iyi hazisi kuindirana nematengerwo anga achikwa doro pane mumwe wapa chenji yakati ndikati hapatomborina mangu because vakatozongoyabva vangogara padivi neni ini tichita ndainichita ndichitopuwa ndaitova nechimwe chikwama chandanacho chandatogadzirirwa ndichitodaiwo ndichiona kuti akomana iyo this is money but pane this other man manje munhu uyu aingouya otenderera nditi oinda but munhu iye akazoshayika zvake adero manje mai vangu vakatenga kuti indiudza kuti murume uyu paauya akupa mari ikati hana kupa ndikati I think andipa mari akanzi wamupa chenji here ndikati ndamupa chenji zvikanzi ndiye atora mari ndikati how zvikanzi wanga wakaisa like normally kana kuri kumamisha vanoti unoisa uyu munyu wemakodo uya mukati memari dzako because vamwe vanoita sei vanoba nemushonga vakati wanga wakaisa ekerere ndikati handina zvikanzi ndiye aba ndiye because unhu hwake ihwohwo kana usinekera because anoshandisa njuga dzavo idzodzo ndikati angoya akati kanzi atenga kapungani tikati anenge atotenga zviponde zviviri ende aiti akagaragara wati mainini akagaragara oti mainini apa ndiyo kumari kwediko ndikati but how ndakazviramba zvikanzi mari iyi kei haisiriyo mari yange guys mari iyoyoka yakatoramba kuti going kuchikoro kuya nekudzoka yakaramba kukwana yet pandakatengerwa apaka ndainyatsa kuona kuti yes
ndakatanga kuzviona ndichinotenga chidhirezi chekuzondochinja ndaikoko ndikatotanga kutozviona ndatotenga zvimwe zvinhu mari yo yenge yakawanda but pakunokaunda takabuda nemari shoma. Mai vangu akati kana uyu auya chete akutambidza mari usina uyu vatora chikwama chacho vagozunza vakuita sei. Ndikati hamuna kana chinhu, hapana hamuna kundiudza. Ndikatozoti ima hamuna kundiudza, maregere kundiudza kana matakunetsanya na mari iyoyo. Ndikati hamuna kundiudza. Mai vangu vakarwadziwa, vakati nevanhu vangu vari pano zvokuti kubudisa zvimari zvakadai hakuna zvinhu zvakadero ndiye, because akabva akurumidza futi kudisappear. Akabva atokurumidza akatoinda zvekutoinda chaiko gigi apo pandiri kumbotaura imwe pane imwe manje itori serious yemumwe mufesi akazenga akutogarirwa Ndari, because iye aivawo dzake munhu iyeye anga amukobvawo kwangabva achiuya achifudza mombe. Ndichaibatanidza neinei yainge iba ine kushina kungwa kusingahwisisiki. Uyauya munhu uyauya wadisappear wainda. Hatina kana badoro remunhu girini riere chimushumo cheche haana kutombochimirira, akangotorova pasi ndobva toinda. Ndakutoinda ndobva ainda. Ndokutota loss ndobva baba wazoti hapana zvatingazviita, takutongotsvaga mari wotomirira kuti ndiite sei ndiinde kumasvingo ndikokupa imwe mari. Ndakaita loss isingaiti guys, not because pane munhu akandibira kutora mari kudai taiona kuti but pakunodzi tainda ndakangosvika ndikandochisiyawo kuhosi kwavo ndobva tatokira pakudai kuzoti ngatichigara pasi chikaunda mari ndobva yabuda isingatohwisisi kuti chafamba sei. Hatiziyo but mama wabva watoti uyu hunhu hwake kwese kwaanotoinda vanhu vanotanga kutomboti ndonira ndidzoke izvo munhu kwaari kuinda arikuda kunokutura mari iri muchikama kuti isabatana neyake. Ndozvavakataurawo. Ndikati hatiziviwo. Ndakatoita loss guys. Saka pese pandaimuona kamurume ega taingoti but why wakandibira mari yangu yebhazi iwewe nechemumwoyo mangu manje. I don't know, like I said, kuti handizivi kuti ishuwa here kana kuti inhema. Muona manje I don't know, but yange a theory yaibuda ipapo. Ndabva tatongoti spoiled meat zvatoitika zvato zvamukutaura I don't know. Kumamisha guys, saka uzozivi kuti ari kuitira chii ndehupi haungazivi. Yapera manje. Ndo loss yangu yandotaura kuitikira. Saka ngaindite stage number 2 rerimwe doro rinonzi chikozitara iyoyo Mukwerere. Pandore Mukwerere manje ndo pachapinda that teacher aifarirwa nemabhebhi hobo. Guys, ndakatoenda chikwere because neniwo ndaitomufarira mfesu. I'm not gonna joke. Ndaitomufarirawo nechekure from distance, but mfesu haana hake kumberi kwerega ingoti mfesu haana hake kumbeta sei kumbokata taikumuonera kure chingoti oh my god ndo wangu ari madhudhu. But tatopedza form 6 tatopedza zvedu ndatongowo mugari wekumamisha. But zvakaitika ndezvekuti manje kune nonzi Mukwerere. Dore Mukwerere zvarinoita manje rinongoitwa pamba panenge pachinzi pane chembere dziripo. Ndo zvandakaudzwa nambuya vangu achiti pane chembere ndo panoitwa madoro eMukwerere. Saka vanoita ma10, harifaniri kuramba richidzokererwa pa1 musha. Vanoita ma10 kuti aiwa apa pane chembere apa iripo ndopo voitira vachichinja misha. Handiti ndakazondotora mazano ndakazondotora ndatoskipa kune imwe stage. Doro reMukwerere tasingarizivi manje. Zvinhu zvese izvi zvandakazozvitanga kuziva nekuzoikira ndakazonyanya kuzviziva especially patakapedza form 6 because ndao pandakagara kumusha zvokunyatsoti yes ndakwanzi kuudzwa doro reMukwerere. Alright, ndo ndanovhunza mbuya vangu ndakangwara manje ndakangwarisa singamboiti because ndaiziva kuti no kana ndisiri kuziva hangu ndoziva munhu wandichandovhunza ndoenda nerweseri. Ndoenda kuneningirina ndoenda kunoita sekunovhunza mbuya vangu tiri vaviri ondiudza. Saka ndopa vaizondiudza manje doro reMukwerere rinoita so. Doro reMukwerere hamuindisi zviyo piwa zviyo hazisanganiswi nezvimwe zvinhu. Zviyo moziva here guys, like ndo rapoko kaikira zviyo zviti kuti gaya kuti hanzi unokuya nehuyo indasanambokuya zviyo kutombodai kugwadama guys. Takaita mablisters mumaikira muzvitsitsi munonzi mumavyu kuita mablisters because
nemunhu akapuwa mugomo wake. Chigaya kuti vangwari vadoko ipapo kwaiti inini imwe cousin yangu nemumwe anga aripo futi nemumwe anga aripo, saka taiva 4. Kwaunzi nemunhu 20 liters bhaketi rakazara kuti pa nezviyo. Zviya hazvifambi pakukuya, zviya hazvifambi pakukuya. Apa vaizodero vaiuya vachimonita, mbuya vangu vachiuya vachimonita 5 AM taiva tamuka tichikuya, waingonzwa kuti huyo waikomunicata nehuyo yako chete, wanga usingatauri nemumwe munhu. 20 liters takaita almost a week kana 2 weeks kasingareshi tichingokuya chete. Zvichinzi harifani kuenda kutombonzwa dhiziri nikirikini zviyo izvozvo. Wapedza kudai waindotadza kuya kuti ndapedza zvitsanzwa izvi, wotarisa kuti tione kuti haungu wasingaiti zvezvokuti kubanda kuya kwekuti unenge uchiita usingaiti zviri smooth. Vedu ndasingagonika ndakaguma ndava expert, tikaita moni mumakumbomu. Tapedza kudero manje 20 liters yangu pandakaipedza ndakafa. Chaizoitika kuti muke na 5 inauye kuti mana mai vaiti zvekuti doro remukwerere hatina basa nazvo, ichatoda kuona kumunda zvako zvokuti hanzi wanzi wapuwa 20 liters hatina basa nazvo. Ende vakanatodzaudza kuti amene kuti muchaita sei alternative, muchaenda kundokuya. Pane I think patakazenge time yakuda kuita time up, tasati tanyatsa kupedza kana singareshi, tata kundokuya nezvibani. Guys, apa danza kuti zvibani izvozvo parafini ngaisasvika pedo neekera. Upo uchiti kunyoka taikuira pashi saka uchiti nhevedwe ko izvozvi kukabuda nenyoka ikanditi go because mwene mwaiva neguyo raiziva kuti iri guyo ndo rinonyatsa kuita. Hakuna munhu waida guyo zvisina kuita smooth. Aiva akaita queue tiripo tichikuya kusvika tapedza nezvibani tichimukira makuseni veduwe. Apa waingoona kuti kana vanhu vana mai vakutanga kuinda, mai vangu kana vakangomuka vabata chibhaketi chisiya, chitosiya zvako, wakutotanga kuita sei kuti undogadzirira kuti ugoenda kunotevera kumunda. Because mainetsana zvakuzoti aiwa hausi wangu Mukwerere ndio community hausi wangu, excuse me, ndoda kuona kumunda. Tikati alright. Ndaizongwadza ndoona kuti uyu wanzi gasira kuinda kumba undofanira kukuya. Unokuya zuva rechivanga kudai, unokuya sei? Unenge uchinzwa kuti yes, enda ukwanise kugwadama kapaekera pepe, waizvisa masaga ogwadama bhati kana zvaigwadza. Ende chakazondigwadza manje padoro remukwerere ndechekudaiwo, vanhu vakakuya vakazobika doro remukwerere vaiva vasirana meveda. Pane selected members akauya achibika doro remukwerere. Vaitobvawo kuti vaitabvawo kuningirikini kwavo kudzimba dzavo vachiuya kuzobika. Tonzi imimi chinda kunochera mvura, tonochera mvura bedwe. Apa maindi kundochera mvura it's more than 200 meters ka tochera mvura iya yabika yaita tabva tapeta bedwe. I was actually looking forward kuti mashushu achandite. Mashushu anonaka guys, anonaka singamboiti. Endadipa ya buba zitaiti takadi takasafa vedwe tagadzira pepe zvese tapedza. Musi wemashushu kwakauyawo dzimwe member dzevaiva vanenge vachimonita manje, vanenge vachinzi ava ndo chaivo. Apa tasingavazivi vanhu vazhinji vachoka, tasingavazivi vaiuya kumba uko vachiuya kuzomonita zvinhu zvese zvatoni, because zvesvika traditionally ndo zvavaiita ipapo. Isi takabudisa maziso kakuti tichamwa mashushu nhasi nomaitei. Guys, handi kureverai nhema, ndakagwadziwa. Waita kumatasa kuti ndiri kukuona kuti ichikanga chiri apo icho chemashushu, kuti ndiende kunoteka kudaiwo wanga usinganoteki because member dzekomiti idzodzo for that Mukwererekera dzanziripo. Up to now ningiranzi wakakura makore api, up to now vanongozviita because it's their traditional thing chavanoita, saka vanongozviita zvemukwerere. Hazvina kuti wakakura kare kana kutikira, up to now vanozviita. Ndakarwadziwa takatesa mashushu kudai. Apa manje wacho wanga uripo vaitorikisa. Guys, ndifunga kuti takaita moni munyikira mabhangu aya, asi nhasi tonyimwa mashushu. Ndikati one way or the other way mashushu aya ndokumafana kumamwa. Ende kana ndaitomahwinda zvandichatoita ka, nekuti takafita kunyimwa madirwa.
kana ndichanotora mhanga yangu, ndichanotora masusu angu, ndotorovanidza ndega, ndoita madirwa angu, ndikoko. Ndakagara pasi ndikati kana I cannot suffer. Kusafa kuti vanhu vandisingaziva ava vauya pano voti izvoni haumwi susu, ndire chikaranga, ndire mukwerere, ndire chichi, imafani kubata ikoko. Asi tisakakuya mutiudza kuti hanzi hamumwi. Ndikati munoreva nhema. Ini manje ndaizosikima manje zvandaizoita ndazviona kuti uku kwedu kuchikuru kwedu uko kune vanenge vachisinicha because vanozonosinica vana mbuyaka. Saka ini manje kazhinji pandaizosikima ndaisikima ndiri 1 kusikima ndaisikima ndiri 1 because ndaizokunyengera zvonetsa munhu ainondisinicha unoti hanzi chiro nati zvakati. Ndaisikima ndakagara manje pande ndakagara kosamwe ndakagara kurega ndichita sendiri kudya sadza rangu asi ndichitaura kuti baba vakuita sekuti vanombosimuka vomboti tsau right vari kutsauka vari kuenda kudivire gomo kudivire kusasi uko obvious vakaenda nekudiri uko it takes time kuti vadzoke. Mbuya vanombopota vachita sei vachibatwa nehope handiti ndaiziva because mbuya ndevangu ndaiziva kuti vaibatwa nehope. Vari kumonita mashusha avava ndinogona ngovasvika ndovati ndimboregerawozve ndimbokonzonga vaigona kuramba kana ngoti kwaiva nemashusha kuri kumba futi kwambuya vangu saka ndine access yekuenda kukicheni kwambuya vangu hakuna unondirambidza handiti. Ndagara pakicheni pamai vangu paya ndiri muberevere ndakagara zvangu ndiri kuvamonita ndikati iri ndo ratiri kuzomwa tese mashushu aya ndiri kutozomamwa whether they like it or not. Upwere hwese une hwatsamwaka vanenge mese maisa muromo mumino kudai manyimwa mashushu iwayo ndikati kana inini it can't ndakaita moni mai mwana ndakatomeka sure kuti zikapu rangu apa ndaiziva kuti majompi yangu aigara pakati ndinogona ngoisa futi kapu munigirikini muzitswanda muzidengu riya ndadero ndoita sei kuti ndikuda kunotora zvimwe zvinhu imomo ndobuda ndakasenga pamusoro apa totobuda nekapu dzangu dzirimo kana kunisa muchi2 futi ndoisa munigirikini muzitswanda nyangwe ndikaremerwa sei ndotongoshinga kutoti handisi kuremerwa ndoisa mu2 ndotobuda pakunomwa ndaipinda muhozi ndonongwira muhozi tiri by 1 ndakatokwanisa kutora mashushiwa ndikamamwa takamwa tese vati nyima inini ndakamahwina ndikamamwa mashushiwayo. Pamadirwa apa vaizotiti chindai munochera mvura yekuromanidza manje isusu tisi taifana kuromanidza nigirikini mvura iyi yaidiwa nemisoro yedu vatinyima mashushu asi nhai munoteka mvura yekuekera ndikati kuteka tinoteka asi as long ndateka chete handi kureva nhema madirwa iwo tinomamwa tese ende zvavaizoitaka vaigona kuonere honzi atirege tingovapawo madirwa usakuva tiri kupuwa madirwa akachaiwo chitukutuku chikapu cheche chikunzi unomwa tii kudai guys hakuna madirwa anombonakidza hakuna kwaanomboinda chikapu cheche chichetika hachitodi kana pari paekera pari pamadirwa unofanira kutomwa izvozvozvo kana 6 ndokuti unyatsoziva kunzi nhasi ndamwa madirwa veduwe kana 10 futi kana zvichita ndokuti unyatsoziva kuti yes nhasi ndamwa madirwa wopuhwa ichocho chekuita zvokunyimirwa zvokunyemudzwa indaiti kana munoreva nhema kwava nematipoti kayelo ndoti ndipe zvangu ichocho togara tese takatasana nevamwe ndichimwa muchichinjana ini ndogara zvangu ndoziva kuti handi muchaenda hamuvati pano imi muchaenda hari kundichinyatsa kuona kuti hari dzichandovatepi vadzinotokiya dho iroro chotofanira kuchaenda nemagiri unoenda nemagiri pamusha pedu kumba kwenyu zvichiita hazvigoni. Vaya vainda vasiya vatinyemudza madirwa aya vatipa zvikomichi zvitokotoko vainda vachingoinda ndichinoona kuti hakuna munhu ari kuona kuti sei ndichipinda mai mwana nezigapu rangu ndichitora ndichiinda ndichindopinda nawo kuhosi kwangu ndo mainogara imomo nokuti hakuna mumwe munhu waiuya imomo ende chataiziva chekuti ukandinyima one way or the other way we eat together when it comes kumamisha zvako ikokoko one way or the other way I will find a way and we will eat together. Iwe unongochimwa ndamugona ndoti hawa ndigona zvako asi ndikuziva kuti kuhosi kwangu zviri kufashikira pandinopinda papa ndichingoti pamwe ndikunotora munyu ndombosiya ndati jutu toti jutu ndoisa kuseri kwehosi kwangu ndovharavhara kana nemadhenda angu kana mutirangi ndaiva futi netirangi kana kuisa mutirangi ndoloka ndoinda ndobuda ndodzokera kune vamwe ndodi ndo yaitova strategy yangu. Ndaipefoma guys I was a performer ndakanyarara kuti ndiri ndega ndichikuti alright mukufunga matigona hamundigoni zvekudero yapera papa musi wemukwerere guys
let me tell you, muswe mukwerereka kana pakamboita vanhu ndasingazivi kuti kumapurazi nekumareserva nekwakati kune vanhu vakawanda kudero. Takanzi indai kumunda, vanhu vari kusvika isu kanzi indai kumunda. Guys, inini I was really looking forward kuti pamukwerere apa as a social set up yedu maybe waigona kuonawo chikomana chiri nane nyanya chikugona kuti ndepi zviri sei. Inini ndo zvandaitofungawo panguva iyoyo because obvious I was a teenager, saka ndogona kutofunga like that. Zvikanzi ndai kumunda kudhireni ratakaenda kana singaresvi kwaya kumubveve kuya kwandaireva kuti kwataiva da kurohwa namai vachida kutirovera kumunda kuya kwataiita nhagusha kuya ndo kwataiva uchinasa kuona kuti madhireni edu iwaya manje wanyasa kuona kuti avo ndio kwanhingikawo avo ndio kwanhingi vachita laini mutsetse kuita mudungwe vachiinda kundopemberera doro remukwerere. Guys, up to now I don't even know kuti padoro remukwerere panoitwei because takadzingwa tose tatisipo takaswerera kumunda makuseni wayo kusvika zuva raapa wedu yakatakasakura musi wetakasakura kusvika pakuti handichadi tikati pamwe tichakurumidzawo kubuda munda tonzi chindai kunobika zvikanzi hakuna kwaminoenda tichigurirwa ndimba dzimwe musi iwo ndo pavana ticha ava ndorawo kuti vaiitwa kirashi nemunhu wese ava ndo musi wavakaya kuzotenga mbudzi vaiya kuzotenga mbudzi yaticha ndofunga ndichamboiti ndangoita introduction ndozoibatanidza pandoda kubatanidza nyaya yebrother yangu noshe ambokomenda apapo chabatanidza iyoyo yake neyekuti akazodzidza kuningiri nekumusha akapasa futi akazita sei maybe chaibatanidza mangwana ndopedza nyaya dzemadhirama emadora veduwe uchazoona kuti vanhu avo 30 people vari kuenda kumba kwedu asi isu tadzingwa pamba vedu ndoita sei kuti tigoenda kundoona kuti ndivanani varipo ukatasauko vari kuinda ukatasauko vari kuinda ukatasauko vanzi muri kuinda here muri kuyanguvaiko vanzi kuti kuya izvozvi vakomana paiva nesvosve ndo function yandoziva kuti I witnessed a big function pamba pedu asi from a distance. Imboimagine guys kuti pati iri kuitwa yet iwewoka uri kunziona uri kuri vanhu vakaita izvo zvavo zvavaita zvechikaranga zvezviya vanhu vakapedza vanhu vakatanga kuimba vedu vanoimba matraditional songs isu tingoriko tisingoona tiri kumhiri kuti ndizive kuti vaiitei ipapo handina zvandoziva. Up to now guys it's more than a decade up to now padoro remukwerere handitozivi kuti vaiitei yet guys tisitakabuda mhoni tichikuye ndakangwadziwa ndikatanga kugarisa kuti neimwari but why vanhu ava vachiita zvinhu zvakaita seizvizvi tiriko vedu apapa vana mbuya vangu vachena mai mwana vaita sei zvese pane mumwe vainda kundobika vanga vauya veikokoko kukatonzi kuri kuyerawa zvimwe zvanga zvauya ipapo kunzi chikafu charyiwa ipapo zvitidita hapana kana zvatomboziva kuti vaibika sei zvakabikirwa kupi tikazongoona ndiro dzakadzasiriwo dzisikwena nemi takarwadziwa apa paticha vaivaiva ndoriva kuti kirashi yaiva nevanhu vese ndo musi wavakauya musi iwoyo I think vaitozviziva futi kuti kunoikira ndobva vauya asi vaiuya kuzotenga mbudzi ndobva vaenda taitovaona kuti apo ticha vaivai guys ndaiti that's my crash girl vari kutopinda vari kutoenda kure I think ndandine crash but ndoti that severe ndokunga a distant one because I knew kuti vasikana vese vari kutodawo ticha saka ndaingotiwo zvongoti maybe kangonzwa kuti vari kuyawo ndingoti ticha vaivai but ndoti zvekutoenda mberi kudero ndo pavakauya mai mwana vakagotenga mbudzi yavo vakasangana nayo vakatoinda vakatowitnessa ipapo hey chingoti dai vangonditi zvaindinde kundonzi ndinovhura ichirungu cheikira ichocho chitoona kuti vachitoti vachitoenda mbudzi ikatotanga kutochema tiriko kumhiri tichingowitnessa veduwe so many events happened that day I witnessed from very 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 afar chingoti avo vakutoenda kumba nembudzi yaya ndosungwa yaita sei vamwe handizi kuti vakazoenda nayo ichichema here kwati vakadii papa I don't know ndokutobva vatomboinda ndofunga kumbonopuhwa ndofunga zviponde nezvimwe zvidoro zvavakandopuhwa ipapo ndobva vabva ndofunga vakapuhwa chigubhu ndokutoinda kutodzokera tichavaiva ndokutongodisappear just like that ndichingoona tiri kumunda guys that's torture guys uri kuona uri kumunda apa mai vangu vati chanhingavo
zvokunyaso kuwabvisa asingadaviri ndaitongoramba ndakanyarara konzi auna kuziva here kuti ndati vana tichanhingi vaenda kundotora mbudzi yavo ini zi achadzidani muromo uri umino usatinyangadza undiudza zvekuti tichanhingi vaenda kundotora mbudzi ndovakutonomwa futi yekera doro racho nirekuti yekera ningirini at least dai vaita kuti tione hedu kuti chii chikuitika pakukwerera racho zvotova nani pane kuti dzinga futi kana gaizi vanhu vakati ndaichohwasa kutoti takashandisiwa gaizi ndakagwadziwa daro mai mwana evheti ikatongopera tiriko kumunda kuya ndobva vazoona ndofunga mai yangu akazonzwa ndofunga mai yangu aiziziva kuti evheti inozopera zvaita sei ndobva ngatichindai kumba asi vakazotitiwo reward ndobva vatiurayira jongwe ndoravakatiurayira ndobva tasvika vanhu vakutoita disipezi vamwe vatodhakwa zvisingatomboiti varipo hatitombozivi kuti zvii zvavaita taingoona vanhu vakungotamba vachirimba ende dzavaingotenderwa kuimba dzaiva dzekuyekera idzodzo dzeuyu dzemukwerere ndo dzavaingoimba chete dzekangoita traditional ende kwavaiimbira kwacho vaitoimbira kunemwewo kicheni isi kwete yamai vangu kune makicheni akawanda wanda tinogara as mafamily mahombe ndasvika paya ndasvika paya ndavaona vanhu vaive from afar futi hauendi kumakicheni ikoko kunenge unongori from afar ndasvika paya ndatosvika ndikati kana vanhu varipo ava ndivazivika ndosvika ndikatotora zvibhaketi ubva tachotanga tageza ndichita ndida kubika paya ndatotanga kutobika ndapedza kubika pepe tanga kutorya ndakameka sure kuti pandiri kurya ndiri pashe pazvibhenji kuti ndione that activity iwo nyangwe ndiri peso izvi from afar yanani ndione kuti chii chikumboitika ndivanani vauya pano vaiimba imwe ndaibva ndatoiremember handigoni kuimba musandiseka vaiimba yekuti waiona zuva remvura kana singakanganisika no waiona zuva remvura waiona zuva remvura waiona zuva remvura vairidza ngoma kamwe vachiti waiona zuva remvura waiona zuva remvura waiona zuva remvura waiona zuva remvura. That was my best song yavakaimba pamukwerere ipapo. Song iyoyo ndatone more than 10 years asi ndichiri kuiremember and yaimbwa neumwe wakaita sekuru so ameno kwangu watobva yakanga first time yangu kuona and vaiti kana vakatanga kuimba kudaroka vamwe vachidavira vachiti mino zvavaiita so zvainakidza guys vachitanga waiona zuva remvura ndo vaigara ingoimba song iyoyo vamwe vodavirira hakuna mumwe munhu aifanira kutanga kuita sei kuimba vobudana netsvimbo yavo kana zvakwidza vachiita line ameno kuti vaitoti vaidepi vachiita kudaro vachidongedza mudenga ndongoona kuti dziva remvura ndo dziva remvura riri mudenga iro vachiimba ini ndakamudhura wariona iyoyo ndiyo unoiziva wane wariona ziva remvura wariona ziva remvura wariona guys song iyoyo ndakaibata but ndakaibata in my head. I never witnessed kuti ndinge ndichienjoy nawo. Taiva ndakangogara pachibhenji ndakadai chivaona vachiita zvavari kuita tiri kure tichirya sadza rangu takamudhura ndakatsamwa because sakasvika zvapera takazenge tongowaiwawo masongo ende manje vane madhensa vanotamba vangotambe kuti yekiraka vanotamba vachidayo so like zvetraditional zvavanenge vachiita zvaizvo vachiita vachiinda zviri zvetraditional zvinenge zvichinakidza though vadero payapaya inini manje ndibva ndatanga kuti saka mvura yachoni ichanaya nguvayo ndikezi ndikati saka nhai vanhu vangadanzira kuti hanzi Mukwerere ningirikini ichanaya nguvayi mvura iyi kanzi because ndandakaudzwa kuti hanzi musi weMukwerere mvura inonaya saka inini ndaiti how kana muchiti lesei kwane vhiki mvura isinganayi why mvura ichizonaya musi wacho iwoyo isusu zvikanzi because vanoidana
mvura unoidana ndikati hakuna zvinhu zvakadero. How can you call mvura kuti izonaya? Ndokubva chii? Ndobva chii? Ndo Mukwerere. Isu tinoti Mukwerere, doro remvura rinonzi Mukwerere. Ndokubva chii? Ndatoti mvura iyi ndoda kuiona. Handiti ichinaya. Ndakati ndoda kuiona ichinaya. Tagara paya inganaya. Time mvura mpaka kuti guruguru. Ndopandakataura kuti saka zvatoita kuti is it by chance? Boto vanopururudza kana vanhu vanopururudza vachinaiwa nemvura, vachipururudza varimo mangwana vachiita waiwana zivareta. Ndio iringe iri common song ameno kana vakuimba dzimwe iko zvino I don't know. Asi yakatonaya mvura vanhu vakatobuda pashe vakatotamba vakatoita sei. That was the day regera ndakawitnessa Mukwerere. And that was it. And I don't know kuti mvura ipa yakanaya, was it by chance or what? I don't know. Vanhu vaivapoiwa vandivazivi. Think nda-explaina zvakawandisa paekera. Pamatype nema-witness nema-loss angu nekuzobuda mhoni chikuyaekera. Dzimwe dzacho ndinoenda dzikangamba dzozopinda-pinda nekuti ndinoenda kurimemba patienda kutaura. So inyekera yamudzidzise chazvinyadzo because it's a long story. Ndaona ndikatanga kuitaura izvizvi yakareba inotozoincluda pakuba takazosangana navo kune chimwe chikoro vakanzvenga vakatiza vakazonzvenga futi namwe vasikatatambovaona ticha vavo vakazo yakakurisa nyaya yaticha yavo saka ndatiregai ndizoi pamwe ndogona kuibatanidza mangwana ndikasairamba ndichiipostponda futi maybe ndogona kumboshingirira ndomboita ticha ivavo. Hanzi nesuwo toti Mukwerere ndinoitwa ka1. Yes, rinongoitwa ka1 pagore. Vanochuza futi kumba kunenge kune chembere. That much I know. Kwedu hakuchina mbiyangu vakashayika saka I think anotongoitwa kumamapraza. Handizivi izvozvizvi kuti vanenge vachiitirepi. But even rikaitwa I can't go ikoko because hakudiwi vanhu vakaita sezera redu. We cannot attend. Kuda tisinoresa zvinhu zvacho I don't know. Wesi vanhu vakambotenderera nenyika ava. Yes. Okay. I don't even know kuti varipi zvako Veronica iwe. Inotongoda iyo manje yakarebesa inotongoda different day rayo yoga because it's a very long story. Inondinakidza nyaya ndikatanga kuifunga inondisekesa zisingamboiti ichingori fani maona manje. Apo tinawo kana zita rawo ndivazivi kuti vainzani. Kuti vainzani tichayo. Guys, no handisi ndobva kwaGutu. Ndobva kwaGutu kuzaka nditombokuziva sanda kusvika. Guys, bye-bye. Guy, mangwana I think guy ngoshingirira mboita yaticha mangwana. Because ndoramba ndichipusha guys. Asi chazono involve futi ka brother kangu. Kana ndombotanga ndeta yaticha ndozopinda mnezi nenge zichipinda na brother wangu uyu madrama. Aiwa mangwana guy ndishingirire mboita yaticha because nasi ndashingirira doro Mukwerere. Mangwana ndobva kwaGutu. Ndokwandobva. Ndobva kwaGutu. Ndobva kwaGutu ndomukavengirinaka makajambwa ndobva kwaGutu ndofuka mavidhiyo ega nditanga ndataura ndobva kwaGutu ndokwandobva ndokwandinobva kwaGutu. Aiwa mangwana ndichaita nhingiriki ndichaita ticha ende pandinoita nhingirikinika pandinoita every story ndinotobuda futi dzimwe topic dzandienda tokangamwa saka yekumusha ndakutanga ndazi exhausta dzese dzekumusha tochizomuvha manje kune dzekuHarare kunopinda uvenda kuHarare kunopinda uvenda wotengesa uchomanyiswa neekera nemapurisa waona manje. Guys, bye bye, good night. Ndokuonai ndongoita setime idzodzidzi ndakutongoita inenge iri 5 PM kunoku kwandiri saka handizozivi kuti kuzimu kana kuti yekera inenge iri kumanguvai. I'm not sure kuti inenge iri nguvai but kunoku kwandiri ndinotanga right now ya 6 PM kwamuri inguvai imimi ndinoita 1 hour. Tendeukai mugadza ndio kuti tichaekera tiri kuita mastage by stage saka ndakachuza kuti ndoekera ndimenya umwera kana kuti uri hama yamanya umwe nhaiwe hesi zviri sei
kana kuti ndoyekera because tichiri kumboita dzekumusha saka tiri kuita stage by stage kuti ndisazodzizanganisa saka ndoda kutanga ndichipedza dzose dzekumusha then ndoenda another stage mastage acho akakurisa nyaya dzacho dzakawandisa saka izvezvi tichikumboita dzekumusha kusvika ndazokudza kuti ndakazobva zvadii then pandakazobva ndakazombodzira ndadzokera saka ndoda kutanga ndapedza dzose manje dzedza kutopera maybe because ndikusanganisa okay saka ndizvozvo saka meaning kuti it means kuti ndatanga na 12 o'clock zim time handiti 12 dzepakati pezuva zim time during the day and ku-UK saka dziri kuma 11 pandotanga email ipi ndisenderei uyuyu ndakakanganwa password ye-email yangu iyoyo munondisenderei pauyu panapa paSHEMATV panapa ndiri kumirira kuti zvoni ndirecover ni email yangu yandakaisa hanzi ndipolingire yekuekera handisati ndaekera ngiri inonzi chii asi ndagadzira lingi asi ndagadzira lingi rekuyoutube ndichatogadzira pandopedza poda kutombotanga ndambobika ndimbotidye ndiwane energy then nda kuchinja timetable yekuyoutube nditangewo na 10 p.m. zim time because 11 p.m. na 10 p.m. dzekunoku meaning kuti dzedziri 5 p.m. zim time 6 p.m. kunoku dzedza very late ndinenda chizoneta ndenda kuda kuzororawo yeah hanzi ko Silas ko kunyora bhuku right you are very correct I think ndongofunga kuti zvinhu zvese when the right time comes zvichaita kana nguva yacho yasvika zvava neipapapa I never thought kuti ndichakwanisa kuwana confidence dzekutouya pafacebook ndototanga kutotaurawo nevanhu tichonzwisana pasina kutukana kana kutsvinyirana because ndaitombotya kutombouya pafacebook because of that but ndongotenda Mwari kuti aiwa tiri kunzwisana nevanhu tichongoenda takadero tichotaura nyaya ndane confidence dzachoni saka maybe kana time yacho yasvika I can do that as well chatakaramba ndechakaro chandakaudzwa nasomeone chekuti never allow anyone to write a book or write maarticles mamwe vachi like oti ndipe taura story yako ndoda kunyorera story time yako pablog rangu munhu manyorera anozoita ndakapasa manyorera anozoita munhu nyaya yangu lese tichitaura nyaya yangu iya yekuti pane musi wandakawisha kuta Brahman maybe inini pane zvandinenge da kunyatsa kuita emphasis pazvinhu izvozvo maybe munhu anonyora chinhu changu iyoyo achanyora achiskipa kuti ndakawisha kuti ndaida kuita Brahman oti ndakawisha kuti ndaida kuita bhuru maona akutotanga kuita sei kupidigudza nyaya yachoni so zvichaita kana time yacho yasvika zvese zvine mastages saka handinewo ndobelieve hangu in the process zvinoita I believe kuti zvinoita zvichaita kana time yasvika step by step zvinoita chete thank you guys mangwana ndinoita yani ya uyu yamudzidzisi ndane nguva ndichiipusha ndane 3 days ndichiipusha ndomboita iyoyo handiti saka ndaenda chirega ndise futi disclaimer rekuti when I'm doing my stories angu I am hands what's your profession inini ndine profession hobo I've got so many professions maybe ndinofana kuzoita lawyer I don't know or I'm a lawyer in my mind I don't know or I'm a journalist in my mind I don't know I'm a teacher as well saka zvangu zvakawandisa but right now I think my profession is jobless right now but zvichaita as time goes on. Thank you for listening to my stories. I really appreciate your support, guys. Yes, ndinoita ma 1 hour ndokuti ndisazonyanya because unozofila wakuva exhausted handiti so ndakazviudza kuti I do 1 hour then ndozorora because kuYouTube ndokwandozombonyanya kuti hangu kuYouTube ndokwatechitamba nevanhu chingonzwawo tumwe tumastories twangosiyana-siyana twevanhu saka kuYouTube ndokwandinozonotamba but not now maybe inenge iri 5 p.m. zim time yandichaenda kuYouTube ndodi thank you Gigi Maitapi
Thank you, Anne Sunyariri. What I know disclaimer before I go. When I'm doing these story times, guys, I'm gonna put a disclaimer. Kuti, it's not about kuti pane munhu ada kutsvinyirwa, pane munhu adzinda kakuvenga, kana kuti pane munhu zvese izvozvo. You've got talent, comedy. Don't Silas Maposa. Everything is in the pipeline. When I go home, there are so many things. But right now, I'm still here in Thailand, so there is literally nothing I can do. So for the meantime, ndinongoramba ndichingota uyu twangu twandichita ndiri ndega kunoku tuma videos twangu tudiki tukache nema story times angu, and also zvinoita kuti ndingonchionawo vamwe vanhu ndichimbokommunicatewo nevamwe vanhu tichizivana. Then kana ndasvikawo kumba, pane zvakawanda zvatichange tichiita ndasvika kuZimbabwe. There is a lot of things that's gonna take place pandinosvika kuZim. Deborah Gundo, I don't know when I'm coming to Zim, because right now hatitozivi kuti ndege dzachoni dzichauya rini kana dzichatanga kufamba rini. I literally don't know, but what I know for sure, kana ndege dzatanga kufamba, since I'm not so sure about zvinhu izvizvi, ndichaita sei, ndinongori kana ndatsvaga tiketi rachoni ndoita sei ndotoinda kumba. Kana ndasvika kuZimbabwe muchazondiona ndakuta maybe personality yangu hangu ndiri munhu anombotanga amboita zvimwe zvinhu akamboti zii, because handizodi zvinhu zvokuzoti wataura chakati chakati yet once paairport paipai hapana kwari kuenda. Saka handizodi zvinhu zvakaita seizvozvo. So mostly or legai nditi 99% muchatozozviona maybe nenane week pamwe ndatokumba kuti I'm now in Zim, ndo pandichatotaura kuti ndakumba ndaitawo settled in, ndaona kuti zvinhu zvafamba sei, tatozototaura kuti takuZimbabwe takafamba zvakanaka, handiti. So ndo maitiro andokwanisa kuitawo zvinhu zvangu, ndiriwo a little bit reserved hangu kune zvimwe zvinhu. Yeah, so guys, regai ndimbonoti ndikamboti idyei mbichana ndomboti zororei ndozokubatai palive kuYouTube. Ndinocreate link, kana usingazivi kuti inotanga nguvai unongoenda unoti 5 PM Zim time, unoenda unogoogla kuti SHEMATV, munotiona ndavepo ndakutoita live yangu, handiti. Inini mastory times angu mamwe acho nezvazvinoita manje, even now kunetori nevanhu wobho vanenge vari entangled nemastories angu. But the thing now is zvimwe zvacho I respect people, especially yekuti handizivi kuti munhu ndichatanga ndamukumbira here kuti ndotaura bochiwe, or maybe ndofanira kutanga ndasangana navo panoenda kuZimu ndombotaura navo face to face, because nditovaziva vamwe vanhu vaindisupotawo kubva pandakatanga kuita izvi, and ndinovatenda zvisingamboiti nekubhelieva in me. Ndozvandokwanisa kutaura chete kuti pane vamwe vanhu vakandibatsirawo futi even kuita zvandiri kuita izvi. Hanzi unouya uchinditora ndine ndiri kumba. Guys, bye bye, good night. Handiti.